Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa ka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzwanya your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangowagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Aiwa ndokutendai nekusimbisa chirongwa. Yeah. Mashoko andauya nawo ndauya nemashoko kukanzuru nemashoko kuhurumende. Zvinonzi nyika inovakwa nevene vayo, but it seems like vene vayo ndo vari kuputsa nyika. Ndine video clip randoda kukuratidzai panapa. City center, charge office, hapana toilet. Yes, hapana toilet. And tiri muna 2024, 21st century. Big bus terminus, bus stop, big rank like a charge office, haina toilet. Hatichataura zvedu ana Copacabana nani nedzimwe nzvimbo mutaundi. Saka hameno kuti toramba tichiti vari kugona here kana kuti havasi kugona. Kanzuru nehurumende varegerera vanhu. Hazvina kumira zvakanaka. Saka ndonyaya ndokufamba nayo zvamanje manje. Isa comment mucomment section wotaura kuti unoona sei, zviri kufamba sei, zvakamira sei. Ende ukada kuona manje mutactic unoitika manje, Herald nekwaedza tongoti mazim papers ese anoripota nyaya dzekanzuru, dzekusviba kweguta, dzekuita sei vane chinangwa chekuda kumakisa kanzuru since council ichitongwa ichiranwa nema-oppositions. But havazive kuti kupenda kusviba kweguta kunosvibisa futi hurumende. Saka pane zvimwe zvokuti tinoramba tichidhonzerana, but at the end of the day tofanira kuti tinge tichivaka, tinge tine chinhu chinoita sei chiri kuenda kumberi. Handitika saka ndonyaya ndoda kuti ndikuratidzei video, ndoda kuti ndikuratidzei zviri kuitika pacharge office zvamanje manje. Handitika but ndisandapinda munyaya yangu ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzo dziri kubuda pasi apa. Handitika kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo, toita sei tofambira nyaya. Handitika saka rega tipinde tinzwe rank marshal rank marshal achitaura kuti panapa zvinhu zvakadhakwa, ende zvakadhakwa last number mawani chaiwo chaiwo. Indozisolo Mandela nditi ndinokuroerengi yechizane. It's a challenge yema-toilets 1, ma-photos murengi 2, ma-lights 3. But ma-toilets inini wacho ndakazoinitiate especially webike. Ndakati poya vafana vangu vato vanakaita vesecurity kuti vanavaita wetika vanomudzinga. Ndo initiate vati tine problem yekuti kanzuru ngaivhure toilet 24/7 kana zva manaini vanhu vachiri kufamba moiswa light. In fact vakambenge vaita initiative yadaro iye kusatengi, but vanhu vana madhimoni edistraction vakamba vatora matenga ubva vaita sei vavandaliza. At the same time kanzuru yachona havazi effective as they used to do kudhara. Hazvoti zvoitwa sei mareti izitobhadhara vanhu are left with no directive. Vanhu vanotsvaka mucentral kachichikacho ndovandodirecta vanhu, but apa takadeploya vana ijiwe ane bhibi ndioona kuti vanhu vasisaweti vese vese kana kuti ndakabhara dambudziko rikuitika pagomba retoilet. Right, mamunzwa mukomana achitaura rank marshal zvikanzi pane matambudziko matatu atiri kusangana nawo panapa parengi yecharge office. Tiri kuti 1, zvimbuzo hapana, vanhu vakuitira weti pese pese. 2, mapotholes murengi, makomba zviri kukonzeresa tsaona murengi. 3, hapana malights, hapana kana malights. Pakamboiswa chitengi kuti vanhu vabatsirikane vaone toilet yakanaka,
but vanhu vacho vakaita sei, vakaita kwachu kwachu. Ndofunga mukada kuona papicture riripo irero pane zvinhu zveblue, cheblue, chimba cheblue chiri kumashure icho nechegreen chacho chiri paside icho, ndo matoilet aakushandiswa 21st century muguta reHarare, capital city. Pane zvimwe kazvoti tinenge tichisimbisana ka, umwe munhu achingoba mari achingoita zvaanenge achiita ka, iyi haisi boy. Ameno, pamwe kwauri ibo unoionawo sei? Isa comment mucomment section, wotaurawo matauriro ako, maonero ako nemafungiro ako. Aiwa, zvinobvumirwa kutaura. Tisi kuda mhirizhonga, tiri kutaurirana mune zvakanaka, tiri kuonesana kuti muguta, munyika iri kuya kuzoitirwa summit yeSADC ine toilet yakadaiso iyo yakanamwa-namwapo iyo yamuri kuona kumashure yeblue iyo. Mawani kaya. Mawani chaiyo. Mukobvu ari kutengera vanhu mota, ende paunoona vanhu vacho kuti vanenge vakapusawo futi vanongodzigamuchira mota. Wakanzwa baba Harare vachitaura vachiti aiwa, inini zviri nani mundipe basa, nekuti vanhu vari kutambura. Mundipe hangu basa ndishande pane kuti mundipe mota. Ndokuita chido nemafanzi kawo, ndokuita chido nevanhu vako, nekuti iyo iri kuitika iyo kai ndoisitombori bo kana ka1 chaiko and pakatoshata. Saka tinzwe momsuto ari kutaura kuti chii panyaya yeguta iri. Mawani tiri magunduru, mapenzi vari kungoya vachikanda zvinhu zvavo imomo. Saka ndo zvikuita kuti gomba iri rinovhara panofamba netsvina paya. Saka nguva nenguva ri kuzenge rakavhara, tsvina isiri kuzofamba zvakanaka. Dai yakwanisa kana kuti pamusoro pegomba vacho napo povharwa zvokuti pasavhurike, mapenzi oregedza kukanda zvinhu. Noti mungwano kana matombo, mungwano yane zvimadhende, zvimakadhibhokisi zvese vanokanda tichivaona mapenzi. Obayo ava hanisati tamboona vachisa tsvina yavo. Tinoona chirori chinouya kuma5 chichituta madhodha avo chichiendesa. Zvokuvaona vachidira umu ai hatisati tavaona vachidira tsvina yavo mugombo. Tisu tobva panapa kuma9 asi tobva ivo vatoenda Unwa kuma9 ndozi. panapa tobva kuma9 tobva zvitoileti zvavo vatovhara vatoenda. Saka kana kuri kuti vanodira kurova kuti vangatodzoka kumba here votanga kudira, hationi sekudaro nekuti pane chitoileti, pane chibhaketi chavo chihombe so hachipapa chatinoona chavanokuturira vozogadza kupi kumota kwavo. Kuvaona vachidira hatisati tavaona. Panapa tosvika na6 totosvika vakaburitsa zvinhu zvavo vachikirina toileti dzavo, asi kuvaona vachidira muchigomba handisati ndavaona. Kana uye utano pamapaipi ematoileti, mapaipi amadiki vanhu vawandisa, saka zvaida kupota vachisa mamwe mapaipi maoko wozi nyange izvozvi vakauploda haitani kuzara nechikonzero chokuti vanhu tawandisa mutaundi, takawandisa iyezvezvo. Nhamba yanga iripo pakudhara pakugadzirwa kwakaitwa nevanhu vanga vari mutaundi vanga vari vashoma panguva iyoyo, population yedu yanga iri shoma. Saka iro zvinofanira zvinofambirana nenguva nokuwanda kuri kuita chiita vanhu. Like ipapa takatoya chirori chikauya chikadhonza, but hazvinaita wiki chabva chazara. Matoilets hatingagone kuti mashoma kana kuti akawandisa nechikonzero ichocho chandataura zvokuti iye zvinezvi vanhu nekuwanda kwataita zvaida kuti mapaipi ari pasi akakura, system yondoraswa uko ichinyatsokuflowa zvakanaka, hamboita kana problem. Izvozvo ndo zvandinoona zvinofamba zvigadziriswa munzvimbo. Hazvichaenderani nemapaipi acho mashoma. Right, mangozvinzwira mega, mazvionera mega, ndo zviri kuitika. Uyo ataura pekupesera ataura zvine musoro. Hanzi mapaipi aya paakagadzirwa papa nevanhu vashoma.
ezvinezvi vanhu vawanda, mapaipi akufanira kuti achikura, which means kuti kubva 1980 patakatora rusununguko, patakatora nyika, system yedu yesuwa yainambobvira yaupgradwa zvekuti kukanaya muHarare drainage system yacho iri very very poor, unofamba uchitsika mvura, zviri kureva kuti hapana chiri kuita sei chiri kuitwa handitika. So at the end of the day tiri kuti chi hurumende yedu nekanzuru yedu aiwa iri kutiregerera, iri kutirasisa, iri kutadza kunyasorova basa zvamandorokwati, iri kutadza kunyasoita zvinhu chaizvo chaizvo zvinova izvo zvinoita kuti tisangane nematambudziko akaita sei, akaita seanaya. Hameno kuti unotiwo chii nazvo kuti bho here kana kuti bho here, but ndo nyaya yandiringoita sei, yandiringofamba nayo, yandakandongoya nayo kuti ndikuratidze kuti ndo zviri pagraundi zvamanje manje. Aiwa zvimbuzu muHarare unotobhadhara kana uchida kuwana chimbuzu chakanaka, but ichi chemahara, ichi chepublic ichi, aiwa unopinda wakashinga moyo. Zvimwe zvacho zvakavharwa, zvimwe zvacho hazvisi kuita sei, hazvisi kushanda, zvinogara zvichiputika putika mazuva ese. Takamboita nyaya yekuchitungwisa, tikati sewage yanetsa kuchitungwisa, zvikanzi kurarama muchitungwisa dzangonyasha. I think futi kugara muHarare, kupinda mutaundi parengi chaipo chaipo wotopinda system iri empty kuitira kuti usaite sei, usazonetseke nekutsvaga pekuita sei, pekubatsirikana handitika. So ndo nyaya ngatichingofamba nayo as for me DJ Holly and the rest of the crew. Siya comment section utaure kuti ihurumende here yakonewa kana kuti ikanzuru yakonewa. Hatipo pakutukana, hatipo pakupopotedzana, but tipo paungoonesana kuti bho here kana kuti bho here handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.